Phone waitori biwe. Ndainhonga. Kunhonga? Wainhonga ku? Kumarara. Mbudziyadhura unganhonge foni yakadai so iyo? Asi marara ingangoita. Atimbofonera kweshe kweshe. Kuchi? Uzvaisikurira wani. Iwe Mbudziyadhura. Kunopusa unge sibaba masvosvo iwe. Inorira nde iyi kana kuti kwatiri kufona ndo kune inorira. Bati yamborera wani pandainhonga. Iyo chimbomira kani ndimbofona wakomana. Norira mani. Tongoti haisi mhosva yako Mbudziyadhura. Akakuroya akafa dare mupenya yekunzwira tsitsi. Mimi mese pano kana pasina kuti pane munhu anditaurira kuti aisafoni mburugwa ndiani hamusi kuwana chikafu. Asi baba munofunga kuti ndine ndingadaro here? Sewe wako Chipondo ndinokuregerera. Kwenini baba handipindi mumba. Mbudziyadhura nyara. Upinde mumba? Iwe watopinde baba wotanza upinde mumba. Iwe Gringo nyara. Pane vanhu vese panapa vari panapa. Iwewe ndiwe wega watisingapi chikafu. Kusvika ndaona kuti ndiani akazviita munhu iye. Iwe Mbudziyadhura. Newe Chipo. Ndokuregerera muri tu. Fambe mwenda. Iwe urikufamba sei? Mbudziyadhura. Ndomunhu zvakashama nayedu. Anenge akaputikirwa nebhonga. Chipo, ndanotora hembe dziri muwashing basket dziya umpe. Ewa. Mazvita mudai.